Mugona chiona, ndo zvandiri kutaura. Uyu musikana anatombobvira tomborepo. Ah, nai wangu, mukuti chiko imimi. Samutaura kuti asikana emazuva anozvarwa asiri mhandara here. Usatombonyepera vanhu wanzi here. Ukona chisekuru ava kutotsvindira kudaisuka. Imari yezvikomba yavanenge achipiwa. Hai, ona chinzai zvakutaura manje. Akuto accuse client yangu kamunhu. Ona akutaura zvotanzi sekuru ava ndivari kukechesa mwana. Ah, this is not fair. Yo mudara, mind your language wanzi here. Wakuto accuse munhu kwaye. Wakamuona chikechese here mudara. Ipapo pangoitikoka era kadikidiki. Plus uyu mukomana wika, dera kutaura kachita nzindo rakaripwa musikana wika. Client yangu inga chitumboripo. Angatoenda kwasekuru wake ndokwangatori kumaprazo. Kuchitanga enda nasekuru wake kuprazo rawoka. Inini ona judge the same day roroka. Tanyitori kukariba tichito cross a dam tichiswim. Ah, kukrosa demu muchiswima, una judge yoshe ukuti chigo chimbomira zvokugadzira nyaya. Tirimukoti maniyo. Pwendi yangu ingori pa kukuradza kuti ini newe tese tinogona kugadzira nyaya. Asi patiri tiri tuka, pane wana asiri kugona kutaura chokwadi. Asiri kugona kutaura chokwadi ari ipo ndiwe. Muchipinda muno manga muchiti mune proof, tagaragara mama kutaura zvotenzi iye yakarasika yakarasika. Musaida kugadzira nyaya manzwi here. Yeah, but ndandichiti proof tantinayo, but yanga iri mufoni, saka nezuro manheru takarobwa. Tangosara vanhu. Iyo mfane, uri mudiki wanzwe here. Don't waste my time wanzwe here. Iyo, pane nyaya inosolvwa pasina evidence. Wakastarta lock up kuyo mfane iyo. Alright, andi mune mwana anonzi Grace. Okay, kana mwana ane 10 years achere pane mudhara ane 40 years, kuzoti wenya ane 15 years anda madhara mangana chimuchinjanisa. Iyo mfane, uri chiko iyo. One hauna proof. Two wakupinza zita remwana wangu munoma. Iyo mfane, ndokupa 20 years mujeri wanzo. Sandi jairire, uri mwana mudiki stereki stereki. Mukuona chika yoona. Imi muri major street ane power. Zvoti chero makada kutosunga chero munhu ka. Hapana nokurambidzai. Asi pamanza zvokuripo kwemwana wenyu mama Rekta nehazvoti mama Dodo nopinza mujeri. Chitaisaiwo ako kamudhara akatorina kana simba rakanakwa. Izvi zvikari kufila sei. Mfana, zvawataura ndazvinza, saka ndikungokupai 9 days dzekuya neevidence. Pasina proof mfana wangu ka, hapana zvandokwanisa kukuitira. Nayo ona, 9 days dzekuita sei nadzo, mfana hatomborina kana evidence kana proof yanowana. Mutongotipedzerawo hedu nguva. Yo mfane, kuwesta time kup kwauri kutaura. Sauro tonodzidzisa basa rangu. Yo mfane yoka, mind your language wanzo. Mfane, pane pangu uchitanzi tatiri kukare but chiswima. Yo mfane, wangu uchiti chiku uchipedzisa kanyaya yako tinzi. Yo ona, tatori kukariba maizia. Sa tatori ni mabebi fofo. But yo ona venyu mabeba angaka naka. Yo ona mno diwe mimi. Mfana, no diwe erezo shua. But shua, dozo ona ma streets mando famba. Mfana, kutaura chukua diwe. Mkuti shaka pera ipapwe. Uyu musikana wenyu mumwe wacho wamanyanyau disisa. Ndakazotiratidza video remutarawo yachirepa muzukuru wasekuru apo. Ukuti chiko iwe. Shuwa yona mukona chi nguva idzodzo makamasumuka nehasha mamati ndichingodzokera chetika munhu yeda tomupa 120 years kana mabebenyu akabva atanga wodzera kukudai kuzosvika mangwana ka mamati ane 16 mamwe mabebe ini bva tatanga kuti ndijaji vangu vanhu vatanga kutondipa sanda final decision yangu iyoyo tondi muchetu urari guilty saka ndikumupa 120 years mujeri. Ona just like that ona that's not fair. Iyo mfane, watanga manje, uronidzidzisa basa rangu. Iyo mfane, usandisaiza wanzi here. Ona, uyu mudhara atori ne 40 years kudhara. Mamamba 120, mudhara anosvikira 120, anenge atofa kudhara. Mukona chika ona, baba wacho akafa kamakore achasati akwana. Munongosunga mwana wacho upesa makore apa kwake. Newe toni, kuyu mwana wacho akazofa kwasara 1 gore kuti makore achakwana. Tinoita sei? Izvo zvichete here nayo ona. Munoona chii? Tinongosunga kamombe dzavo tatadzidya gore rese.